DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Zungozi mgbagba vari kudaro vacho just few now vari around him ndo vari kuwana zvavanowana vachikwira motikari dzavasina kusenzera mari yestate mari suppose kuti ichengete madrugs evana mahospital mari suppose kuti idzore maaccident aisa ratio yese maaccident ndio mari kutambwa nayo kana nachivhaya nanatagwire mari yestate hapana kwavakatora mari matsotsa. Where did they get the money from? Zvimatende zvavanopuwa neimpavha yakaba 15 billion. Ndoda kuti munzwe, ndiri kudzokerera izvi kuti munzwe chedzuru chadzikisa nyika pasi. Nyika iri mumatsotsi. We were supposed to be ahead of South Africa. Izvi takantiri ahead of South Africa. Yeah, bvunzai vanhu vanoziva zvandiri kutaura izvi. Bvunzai 79 76. South Africa yange isina dova vaitobva kuuya kuzokumbira Rhodesian money. Kuya kuzokumbira chikwereti kuRhodesia. Bvunzai vanhu vakanga vakabereka kare kana ndiri kunyepa kai. Bvunzai, because nyika yakanga yakarongwa uye vanhu vaiproducer everywhere, every sector yaita zvayaita. Not marubbish ataidzikwa nevanhu ava. Vachitaura nyika ikuuya vachiteera vanhu, vachiponda vanhu, vachisunga vese ana madzibaba zvisina kana matrial. Vachitocha vanhu, vachisira vanhu poison. Ndo nyika here yamakadai muZimbabwe. I'm asking kind. Ndikubvunza kai. Suffering yakadai nema millions of people, millions of Zimbabweans, some of them are cold countries. Vari kutonhorwa zvino for nothing. Nyika yavo ine zuva iripo but haigarike. Yakaparadzwa necurrency nechipati chinoramba chichitaura zvekusada kubuda. Tinosvika kupi? Tinosvika kupi? Yeah. Tinosvika kupi takatarisa vanhu ava? That's my question guy. Yeah. Vanhu vese muri kuona vakapinzwa mumaparliament havasi worth kuti vapinde muparliament varepresente vanhu havazvizive vanhu ava. Vari kungopindira muparliament kuti vanokotsera maopuwa mari yake pamwedzi. Yeah. Kuti azive kuti kuprovince kwake kune mathousands evana vechikoro vakadii, kumubvunza hazvizive. Kuti kuprovince kwake kune vanhu vangani vari kuwana mvura vane mabasa hazvizive. Saka MP wacho wanonzi MP basa ravo ndirei. Today zvandiri kutaura izvi tiri kutaura nemaexample ari kuitika pamiri perukova apa. Ramaphosa ari kurambidzwa kutaura kunzi buda muno muparliament nema-MPs anoziva zvaari kuita. Ndione corruption iri kutadza kumisa corruption yapinda munyika. MuZimbabwe zvingaitika izvo. Muri kurovera maoko chimunhu chamusingazive chisina kana heritage yeZimbabwe achizive kana chidestroyer chamuri kurovera maoko zvimadestroyer izvi. Zvese zvinana garwe zvese zvinana Mzambi zvinozive chii about that country. Vakanga vari kupa when it was Rhodesia. Vakanga vari kupana vanga vasiri muZimbabwe vese ava matsotsa. Nhasi unauya kusointrodusa zvinhu zvekuba chete. Hapana kana kwakanaka kana department yaungati ndoroera maoko hapana. Ndeipi yacho? Tikubvunza yaka ndeipi department? Railway yakaparara kudhara. Airlines vakaparadza vanogara vari mutege imomo. Iri riri kutotya kubuda munyika nekutya kuti chigaro chinoendai. Iri tsotsi riripe. Vakaparadza kwese kuma-airlines. Vakabva ikoko vakaparadza commercial farming. Yes, ndobva maiswa vanhu vari kuswera vakarara. Nhasi kana cold storage hapasina, hapana chiripo. Mugwagwa kwari kuti zvichanaka. Zvinonaka zvipi? Go to Zambia, you fucking idiot. Zvipi zvaunoti zvinonaka? Toda kuti uende chete. Pana chimwe chatiri kuda. Toda kuti uende chete ndati hapana chimwe chatiri kuda kunzwa nezvako. What do we learn from you? Tadzidza kuti nyika ipuhwe matsotsa asina kuenda kuchikoro. That's what we have learned. Noti zvehondo yenyaya munotaura izvi. Hazvina anodzidza izvo. Tinotaura maZimbabwe kuti dzidzai kuti
government ampindwe nemphafa those zinofanira kuti public izive from now onwards. Government ampinde mphafa makapinda mphafa uneducated thieves dzichibva dzaita madiro aJoJina nhasi uno hapana chamuchataura chinonzwikwa kwamurimi simba raane mphafa idzodzo ndo dzatoda kutoti dzibve chete. Pana chakanaka apa chamunoti muchakanaka ndichipi? MuTanzania system ndo matiri. Tanzania haichabvumirwa kana kufamba chipresident mukadzi cha hakuna kwachichaenda kache. She's a killer. Chapedza vanhu. Zvamuri kuziva chakapedza vanhu. Chiripo chete ndo zviri zano. Vari kutemba kuti hanzi chama chamapinduzi because it's the first party yakatorera power kubva kuvarungu. Saka nayo ramba ichitonga iyo yakazara nematsotsi chete nemacriminal. Yakazara nemacriminal chete. Fungai kuti kuTanzania ikoko ndoda kukuudzai maZimbabwe amusi kuziya imi zviri kuitika. Kuna opposition leader wakashuta 8 times akaramba kufa. 8 times vachimushuta mukomana iye akaramba kufa ariko nanhasi. 8 bullets vachida kuti afe akaramba kufa. Nyatsotererai same system yeZANU. Yeah, ZANU iri kuita whatever they can throw bombs, they do what to make sure that vanoramba wakaprotectwa vachiti takarwa kunge vakatumwa. Amuna kutumwa imwe kunzenda musango muzove muponde vana vese vachazvarwa next generation. Do debate yewo yenyama kaita here kuma-60 iko yekuti kana mawina chete munova muchipedza generation yese muchitora mari dzacho muchikrema zvinhu zvakaitika 40 years ago. Nasi mwana ane 40 years akutochembera kana ambosenza hana kana payslip nepolitics dzenyu dzechibwididzi. Toda kuti muende chete. Hamuna mamirira munomboita munotoenda chete. Imi vamwe vese maleaders ese ndiri kukumbirai atirambe tine nyaya kusvikira machikunda aenda. These bastards, they must be gone. Hapana anovadava. Zvese zvavari kuita izvi fungai, think about this. Munyika yedu yatinogara isu varidzi vayo chaunoitira hari yekuda kuchinja constitution nezvese zvichii? Kana uri muZimbabwe akaenda kuchikoro iwewe une hama dzako nevanhu vese zvese zvaunoziva zvemusha mako, why uchitya defeat? Why uchitya election? Ndiri kuda kuti murambe muchiziva kuti zvandotaura inini ndo zvechokwadi. Havasi vedava, no one will vote for them. Vari kupinda nezveginya zvese zviri kuitwa namunangagwa ndezveginya. Emerson ndiri kutaura ndati zvese zvavari kuita chitsotsi hauna kuwina election. Hauna kwawakawina election and you will never win a free and fair election in Zimbabwe. I know that country. Haufa wina election wasting your time nematsotsi ako aya. Zvese zvamuri kuita izvi ndo zvatisvitsa patasvika. Today chii chakanakira muZimbabwe? Akanga ane mvura, akanga ane magetsi, akanga ari the most educated vanhu munyika muAfrica futi. Zvese panze pamusana peri mbavha yakakurira kuZambia inoramba ichimanikidza kuti irambe iri position ichide mbavha yakabva kuZambia. Ndo ine mabasa ese. Ndiri kuedza kutaurira maZimbabwe kuti nyaya yeZimbabwe imbavha yakabva kuZambia. This criminal. Asina munhu ari kuchallenja. maZimbabwe ese akasungwa muromo achallenja vese ari kubva atewa nemotikari obva auraiwa. Accident obva aiswa poison. Ndo zvengari ichiita ziMuvemba iri nekuami ikoko kufa kwenyu hakuna tsananguro because of this bastard yamunoombera. I'm telling you zvimaziva ese. Muri kuombera munhu asiri wenyu kufa kwamuri kuita hakumire kwami ikoko chete. President kupi ikoko mbuya nanda dai vaimuka nhasi vachiroera maoko vanoti mudzimu wake ndokwani. Ndiani yenyu wamakaisa iye? Ndocha kutanga kachamaibvunzwa kana nambuya nanda dai vaidzoka. Wait, nani machikunda ese amuri kuisa mugovernment aya? Kubvira kuna Matibiri. They had no right of running that country. These are foreign people. Mabranda aya. Uchida usingade kana kunewe unotaura kuti zvakazoda ndati mabwidi havasi muZimbabwe hamusime mabranda aya. Terera soro. Listen. Nyika itongwe nemaforeigner izvo yaitwa izvo. Yatongwa nemaforeigner ari amudaya. Matsotsi aya asingafaka wina election. Ese mabwidi ese. That's what I'm saying. And handisi kudzokera kumashure. Avana chavanoziva nezvedava ndo vachitsa nhasi pamwana weZimbabwe kuti mwana weZimbabwe yanherera pamusana pemabranda aya. Tonzi musataure munonyepa imi. Chataura chete zvinhu izvi toda kuti maZimbabwe ese azive kuti why vari mutrouble. Vari kuranirwa nyika nemazuva ano vasingazivi.
nenyaya yekuziva vakanga vari kuhondo kwacho vangatumwa nani? Matsotsi aya akagatumwa nani? Makaendera here kuhondo kuti vana vese vapere ava? Vana vese ava vari kufira muSouth Africa vapere vese, ndo zvamakaendera here izvo? Tiri kukubvunzai ka. Makaendera kuti mudhitene vanhu muchitocha vanhu zvamuri kuita ana madzibaba here izvo? Ndo yange iri tageti yenyu yekuenda kuhondo? Tiri kubvunza ka zvinhu izvi. Wai musingazvibvunzei ma-MP muri kubhadharwa nemari yataxpayer, mari yeZimbabwe yamuri kudya? Wai musingamubvunze munhu itsotsi wamunoswera nayo? Kuti uri kutonga zvako kusungirei vamwe? Kana uri freeway, kana uri unodiwa nevamwe? Muchaziva sei kuti nyika inotongwa nemunhu asingafa akatocha vamwe vanhu? Muchazozviziva rini? Tiri kutaura maziveseke. Muchazviziva rini izvozvo? Munoroverera maoko munhu ari kutocha vanhu. Uku maaume office ari ngofa. Tiri kukutaurirai kuti hachina history nesi chimunhu ichi. Chakaita zvezvo zvekungogirebha kusvika chisvike pachakasvika ichi. Matibhiri uyo akati musaise ichi iri sarida ichi. Hapana chazvinoziya. Nhasi uno marembera nana Chiwenga vese mukwatara. Unongonzi general mese toda kuti muende mese group renyu rese. We don't want you are killers. Ndozvo ndiri kutaura paneni. Sadzokere mashure maZimbabwe. Aya matsotsi kana achienda ndaende yese.